Ward 25 Village 5 Nyadire ndokwatiri zuva ranhasi. Kazuwai kazuwai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva, misi nenguva zviri kupindana. Nhasi unoka nhau yatiunza kuno ndeyezvipfeko. Ndofunga munotondera paya tiri kuHalfway Road inoenda kuChegutu. Tichikupai futi nhau yakangofanana naino iya, madzimai achitaura kuti vamwe vacho vari kurarwa navo nezvavasiri kunzwisisa, uyezve zvipfeko zvavo zviri kuonekwa. Ndiyo nhau yatauya nayo nhasi uno kune ino nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Pamusoroi, ndiri sabhuku wevillage 5, ndinoitwa Ruzidzo Nhemachena. Ndiri kutaura pamusoro pechiitiko chiri kuitika muvillage 5. Chiitiko ichi chatora nguva yakareba chichitinetsa. Chiitiko ichi, tiri kuona zvipfeko zvechikadzi, tichizviona mupako, mugomo. Saka zvatidzudza kuti kusvika tizotsvaga kuti tingabatsirike sei, kuti tizive kuti chiri kutinetsa chii panyaya yechiitiko ichi. Hatisi kuziva kuti ndiani ari kukonzeresa kuti zvidaro. Ndofunga rwava rwendo rwechipiri zvichiwanika izvozvo. Pekutanga pakawanikwa zvaisvika zvekuma 130, pari zvino pawanikwa zvinosvika zvekuma 200. Saka tazosvika kuti titsvage vanotibatsira kuti dambudziko iri pamwe ringatipererewo. Mashoko mapfupi, ndakamirira sasabhuku wevillage 5, ndinomirira ipapo. Asi tingati zvipfeko pamunozviwana, pane here madzimai anenge achitaura kuti vari kushayiwa zvipfeko zvavo, kana kuti muri kungoona zvipfeko zvinenge zvabvawo somewhere? Patiri kuzviwana, madzimai ari kuto unongonzwa mairi matatu achitaura kuti tiri kushaya. Okay, saka tingati zvamuri kuvaona, pane here mamwe matambudziko amuri kusangana nawo, kana kuti ndozviri kungokunetsai chete kuti chii chiri kuitika, kana kuti pane mamwe matambudziko amuri kuzosangana nawo? Zvazvinoita mune zvechiwano, kuti uzoziva kuti zvinhu izvi zviri kukonzereswa nekushayikwa kwezvipfeko zvatiri kushaya, hauzoziva kuti ndo zviri kukonzeresa. Ndosaka tazosvika kuti titsvage anotibatsira kuti tinzwe kuti hapana zvimwe here zvazviri kukonzeresa. Ini ndinonzi Petros Songore, ndiri presiding officer muNyadire. Tindimire pano pamberi pavanhu vakadai mhaka yekuti tashamisika mune ino nzvimbo. Zvatawana zvipfeko izvi hatina kumbozviwana pakukura kwedu, hatina kumbozviwana zvichiitwa munzvimbo, saka zvatishamisa. Tatsvaga vabatsiri kuti vatibatsirewo, vamuri kuona vatinawo, kuti tione kuti tingasvike papi, tinopona here kana kuti hatipone. Ini ndetwa Love Mo Mugabe, ndiri secretary wevillage 5. Isu tiri kutamburawo nenyaya yezvipfeko zvemadzimai zvatiri kuona muvillage medu. Ndofunga last time zvakambooniwa, takashayawo ziva kuti ko chimbori chii. Tikambodavidza kuzvitsvaga, takabva tapererwa mari, takabva tashaya kuti tione vanotibatsira. Nekudaro chimwe chinhu chikunyanya kutigumbura ndechekuti mashure memwe mao taona zvinhu izvozvi, toongororawo village yedu, hapana kana mwana hwane ari kumbosimukawo sezviri kuitawo mamwe mavhireji. Saka takundofungidzirwa pamwe ndozvikungokonzeresa izvozvo. Uno akatenga midziyo yake ari kubva atengesa, twatangosara tiri dano village 5 yega yega muNyadire yese. Saka takutofunza pamwe ndozvikutokonzeresa zvacho izvozvo. Handina hangu zvakawanda, ndozvandinofungidzira kuti ndozvikutikonzeresa kuti tishaye zvinhu. Ini ndinoitwa Valeria Chifamba, ndiri committee member yevillage 5. Dambudziko ratinetsa muno muvillage 5, takaona zvipfeko zvevana mukati zvegomo, mukati megomo. Asi chiri kutinetsa ndechekuti zvipfeko izvi hatisati tanombobva takazviona muupenyu hwedu. Zviri kuitika ndezvekuti tasvika panzvimbo iyi, chakanyanya kutishamisa ndechekuti zvipfeko zvakawandisa. Zvatakagona kuverenga zvakasvika kuma 200, ko zvatisina kukwanisa kuverenga. Uyezve pazvipfeko izvozvo paive nezvimwe zvaitova zvinyoro zvairatidza kunge zviri kubva kunowachwa here, kunge zvakatoiswa kuseni ikoko kana zvakaiswa kumanheru kwacho. Ndo chishamiso chiri kutishamisa mukati menzvimbo yevillage 5. Uye mhuri dzedu mukati mevillage 5, mukanyatsoona village 5 ine urombo hwakadarikidza husina kana chibatsiro. Saka tatongofungidzira kuti pamwe zvipfeko izvi kaizvi ndo zviri kukonzeresa, saka tachema kuti tibatsirwewo. Asi varipo here vanhu vari kuto takashayiwa zvipfeko zvedu? Vamwe vacho variko vari kuzvishayiwa. Asi inini mwana wangu chaiye akatomboshayiwawo chake. Asi kana varipo vari kutaura izvozvo, sekuona kwenyu imimi, zviri kuenderana here neuwandu hwezvipfeko izvi, kana kuti zvinogona kunge zviri kutobvawo kune mamwe mavillages? Aiwa, zvipfeko izvi kuzviona kwatiri kuita hazvisi zvomuvillage 5 chete, zvakawandisa. Pamusoro, indoitwawo Fortunate Karoba, ndiri vice wesabhuku wevillage 5. Inini chiri kundishamisa zvipfeko izvi chanyanya kutirwadza pane zvevana vadiki. Zvimwe zvimwe zvizhinji unozviona zvakasviba. Saka isusu taifunga kuti pamwe tinotorerwa zvipfeko tawacha tasiya mubathroom, asi zviri kundishamisa zvipfeko izvi zvizhinji zvacho zvine tsvina. Saka tati angatitsvagei vanotibatsira because haa zvatinetsa village 5. Ndinoitwa Justina Mugabe, ndiri district member, ndiri muvillage 5, ndichigara muvillage 5. Mashoko mazhinji ndofunga atsanangurwa, handichakwanisi kutsanangura akawanda, asi chiri kutishamisa ndechekuti chipfeko chemukadzi chinokosha ende tinoita kuchivharira, hatichiburise pachena. Asi zviri kutishamisa ndezvekuti takutoona zvipfeko zvakawanda zviri pachena zvakungoonekwa nemunhu wese wese. Saka tiri kutongonyara nazvo isu madzimai kuti chiiko chiri kuitika matiri. Saka ndozvatiri kuchema nazvo kuti wabatsiri ngauye watibatsirewo. Tatambura nenyaya yezvipfeko zvangoita kunge zvakafumuka zvinopfekwa pamusoro pehembe, asi izvo zvipfekwa pakawanda. Andofunga manzwa matambudziko ari kusanganikwa nawo nevagari venzvimbo ino. Naizvozvoka semazuva ese, senguva dzese, munoziva kuti panenge paitika zvakadai so tinozoenda kana nasekuru vanenge vachibatsira. Naizvozvo muchikamu chinotevera tichakupaika taana nasekuru tigoonawo kuti basa racho vanorigadzirisa sei, chirahwe chacho chinotambanudzwa sei. Munotondera paya kunotoni zvakapotsa zvapfuta zvibhakera. Sekuru vaya vaudzwa kuti sekuru ndimi muri kuita izvi, vakataura kuti handizvizive, inini ndakagara mujeri kwenguva refu ende mutemo ndinouziva, ndinoimba. Handizvo zviri kuzoitika pano. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.